Kwedu nomabuja tauya ano dzanyasi nhau zuva rochipfumba mwe mwedzi uno waChiwabvu. Muri kuramba muchindoziva kuti tiri kunyepai kunenge kuino vari kunyoresa zvitupa pachena. Pabodzibona kupa vanhu mapepa okuzvahwa kupedzisira mangwana vanenge vari pachikoro choprimary yopamushimbo noyopabwanya noyopanyamakosi. Endai ipapo konyoresa zviite zvakanaka. Munhau dzanyasi. Wakaronga hashtag shutdown Zimbabwe waati iyo yabudirira nokuti mapurisa anga akazara nzvimbo dzakaita so zvikoro zvofundo yepamusoro watadzisa vanhu kuenda kunzvimbo idzodzo zvavanga vachida chaizvo wakarongawo. Ipapawo vamwewo hurumende nevamwe vanga vari kupikisana naiwawa vanga vari kugoreketa kutoti hashtag shutdown Zimbabwe iri pekubudirira nokuti vanhu vazhinji vanga vakazara mumadhorobha. Idi pakaita kunyangariwa heno kuti mazvoonawo zvakadini mabi angu asi tiri kuramba tichindoti rambai makaringa zvinenge zvichiitikazvo. Tindori pahashtag shutdown Zimbabwe iyi hurumende yagotoita kusimbisa chaiko kuti iri kuda kutoti iringitse wabasa wayo wese kuti mbanani vanenge vari bekuenda kubasa nyasi. Kwai ipapa vanenge vari bekuenda kubasa nyasi vari kumangariwa kuvakuru wavo zvokutoti panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Apawo masoja nemapurisa angu akaita kuita kunge masvosve mukange zvokutoita kuhwadza chaiko unosaya kuti kohoko nai wakaita kuwanda kudari. Ipapa paribe hagozivikanwa kuti zvii zvanyatsoitika asi nzvimbo zhinji kwanga kuribe kana kukubana kana kukubiwa kwavanhu. Toramba tichindoringa kuti zvinopera sei. Kadzitape Blessed Mhlanga pabodzipo nomubiyache wakasungiwa mutsomugwera yu kwai wapuwa bheroro zvuru makumi mairi pamunhu mubodzi mubodzi. Ipapa pakatoita kunyangariwa chaipo nekuti wagonzi wabenhuke zuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno waChiwabvu. Ticharamba takaringa kuti ichapera sei nhau iyi. So zvamandoringa mukaona nyasi wamunangagwa wakavhura pokare kuti makombi abenhuke mugwagwamu kuitira kuti zvupukori rirambe richindosenza asi vanhu vareke kuramba vachihwadziwa. Aidi wakagona kuita izvi nokutoti zvinhu zvawaisafanira kunge wakabvisa kare asi zvaitofanira kuramba zvinoenderera mberi. Tiri kuramba achindotenda ipapa asi tiri kundovimba kuti wachareka pokare kugweta zvokuripfikazve kuti zvupukori nzindo regani futi riri kuramba richindotakura vanhu iro richizvikona ba. Izvi zvakanaka pamberi nazvo. Wanowapwere wari kunyora bvunzo dzogiredhi 7 pabodzipo nodzoorevhuro nodzeairevhuro waakutofanira kubisa makurukuto omari chaiwo kurekerera kunogore rino. Ipapa kwai wanonyora bvunzo dzesedzi hurumende ichabhadhara zvikamu makumi mashanu noshanu zvomari yacho kubva muzana. Aidi tiri kuzvitenda hedu nokuti gore rapera pokare wakaita zvibodzizvo wakagoreketa kuti hurumende ichabisa mari inoita zvikamu makumi mashanu kubva muzana zvomari yobvunzo. Ipapa gore rino wari kunyora giredhi 7 yo kwai vanenge vachibhadhara iwo vabereki vachagobhadhara mari inoita zviuru zvina nomazana matatu ano makumi masere nosere 4388 pachirungu. Hurumende yogobisawo inonge yasara yacho asi yese pabodzipo yavari kufanira kubisa inenge iri zviuru zvipfumbamwe nomazana manomwe ano makumi mashanu 9750 Zimbabwean dollars. Aiwa pakaita kunyangariwa chaipo. Wari kunyorawo orevhuro kwai chidzidzo chibodzi chibodzi chinenge chibhadhariwa mari yakakwana inoita zviuru zvitatu nomazana matanhatu 3600 pachirungu. Apawo kwai wabereki vachagobisa basi churu chibodzi nomazana matanhatu ano makumi mairi 1620 dollars yomunyika medu muno. Ipapawo kwai vari kuda kunyora airevhuro aidi kutoita kukwara chaiko wotoita kunge peno uchandoenda kozvitengesa kuti ugoboye mari yekunyorayo. Ipapa kwai chidzidzo chibodzi chibodzi chinenge chibhadhariwa mari inoita zviuru zvinomwe nomazana mairi 7200 pachirungu. Apawo vanhu vari kunzi vanongobhadhara
Mari inoita zviuru zvitatu nemazana mairi anomakumi mana 3240 pachirungu pakaita kunyangariwa chaipo, asi tiri kundovimba kuti zvinoita kuti zviite zviri nani peno ana murayiridziwo wanomaka wanoita kuti zvigoitirawo zvisvinu zviite zvakanaka. Tichiramba takandoringa. Vanhu vazhinji padandemutande wadoka vari kuhwadziwa nezvakaitiwa nehurumende zvokuchinja chimitso chinoreketa kuti Joshua Mukabuko Nyongo Nyongolonkomo Airport aidi pakaita kunyangariwa chaipo wanga wakaisa chidzikatiro chavo zvavo wakabva vachibisa hurumendewo kuisa zvinhu zvakanyangaritsa ipapa changa chakaisiwacho chaya chiri kuremekedzawo zvinhu zvopasi chigare zvomandewere aidi pakaita kunyangariwa wakuru hurumende unoita kusaya kuti kohoko naye wachiita kudandi henu kuti zvichapera sei. Sarudzo dzakaitiwa iyo muso mugwerayu dzakasiya bato roshishishi rangidzira wakanzura waro nohanomwe wakandodyiwa basi kuwadhi yokumandariweni kupfuuraku ndokwawakadyiwa aidi kumwe kweseku aiva wakaita kutsvaira chaiko tiri kuvaroera manja richiti heno kuti pamberi pazvichadando futi chere dai zvikandodando. Mapurisa agoita kurambidza wabiyawo kukwira dzimotika dziribe kupfikiwa dzinozikana nokuti maopen track pachirungu kukwira marori anenge ano zvinhu kana kugara muzvikoshikari chaimo warambidziwa nevakuru wavo kwai wareke kugoita izvi kana wakapfekera mayunifomu obasawo asi kana vachiribe havo aiva vanokwanisa kuzviita kwai izvozvi mapikicha ari kuramba achindotenderera padandemutande pa vanhu vari kuramba vachindotora mapurisa akapfekera yunifomudzo wachikwira dzimotika dzakanyangarisa kudari masvinuba idi pakaita kunyangariwa chaipo. Bhangi ronyika rakagoreketa iro kuti waakuda kumbomisa zvinhu zviri kuitika panhanzva yakagariwa nomari yomunyika waati iwo mabhengi aakufanira kumbomira kupa zvikwereti kumakambani pabodzipo nokuhurumende kuitira kuti zviite zviri nani wakagoreketa iwo kupokare kuti waingidzira mari yomutero munhu anenge ari kutora mari yokunze kwenyika inopfuura chiuru chibodzi aakubhadhara mutero unoita zvikamu zviri kubva muzana pamari iyo ipapawo pokare kwai vanhu vari kutumirana mari yokunze kwenyika mukati monyika medu muno waakugobhadhara mari inoita zvikamu zvina kubva muzana pamari yavanenge vari kutumira yese pakaita kunyangariwa chaipo asi vari kutoringa vari kureketa iwo kuti haparibe chiri kuchinjisiwa nezvavari kureketa zvinhu wo Zimbabwe National Chamber of Commerce watoreketa iwo kuti hurumende iri kuramba ichindosimirira mhopo iri pamusana asi iro dziso rinombonje heno mabi angu kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvichandosiyiwa zvichienderera mberi chedu kuramba takandoringa zvinenge zvichiitika zvinhu. Piesero mutambo wenhabvu dhimbare yakaita mangange nobulawayo city chibodzi chibodzi bulawayo chiefs ikaita mangange noboso chibodzi zviri zviri tenax ikagoita chibodzi notriangle chibodzi heno mabi angu kuti wanga wakapanga pari bari kuda kudyiwawo nevamwe chere ticharamba hedu tichigokupakuritai zvinenge zviri kuitika ngatiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Mari yomusouth africa yaita kurova manhede chaiwo heno waihwapura tsoka ikabva yaita kugwa kunoshamisa kunoshisa ipapa yakutotengia mari yokuamerica kana yasvika marandi 16 chaiwo nokuraudzira pakaita kunyangarirwa kani ipapa wazhinji wanosenza musouth africa muwariwo kunze kwenyika kusanganisira kwedu uno vari kuita kuchema chaiko kuti wagotumire mari kumusha pakaita kunyangarirwa. Kwai kukinya kwaita mbeu yomapfunde iri nani inoshaba kusaika kwomvura izvi tiri kuramba chizvitenda kwai mbeu iyi inonzi striga ticharamba takaringa kuti inoita kuti gohwo riite zviri nani chere peno kwedu neikangouya asi wazhinji toziva kuti wakangongwa kuti Kenya waakutofunga sadza royero riya aidi pakaita kunyangariwa asi tiri kutenda waisaka mbeuka kuti zviite zviri nani munyika dzakadari.
kuNigeria. Good luck Jonathan akamboita mutungamiri wenyika ikweyo kwaya ari kuda pokare kupinda musarudzo dziri kuuya dziri kuteera papa pakaita kunyangariwa mari iyo kwaya agotopisa mari inoita mamiriyoni zana omanaira kana kuti yakaenzana nomari yekuamerica inoita zviuru mazana mairi anomakumi mana chaiwo pakaita kunyangariwa wabiedu wanoita kupfatsura mari kuti wagoite kupinda musarudzo dzimu. Ghana yaisa pokare kamutero kari kubhadhawa kwozvinhu zvepadande mutande pakaita kunyangariwa wari kuita kutsvaka mari inodemo wakuru hurumende dzedu dzomuafricadzi paribe chizvinhu idi. Kusomaria mutungamiri wenyika ikweyo agoti yada kupinda pokare kuti aedze kusarudziwa pokare musarudzo dziri kuuya zuva rechigumi noshanu mwedzi uno. Pakaita kunyangariwa pariba agonyatsoziva tine kumbwisisa kuti zviri kumbotekaira sei asi tichanamba takaringa patinenge taboya aiwa tinondokunyepai tiri ipapo zvedu maBuja tadifamira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.